kufarira zvamuseminar pachimwe chinhu chandiuraya ndakarivara vanhu vari kunze kweHarare kunze kweZimbabwe vari kuda kuti part of this amazing thing ende vari kunetsekana nanzwa yaya ndiri kuVenezuela yaya Portugal yaya in UK in Twitter say so tazogara pasi netimu yangu like you know what, you can't really neglect everybody at the end of the day so tazorongota kuita inonzi online Zoom seminar abhadhira achaona link so tikuita 60 mari flat fee sorry zvenyu because I have to hire macamera kuti ndinatsokuitirei and it takes more time because it's going to be online mune muchivhura mamic muchipa mubvunzo ndichitrai kuansa munhu wese so ichaita 60 mari kana uchida flat fee wobata panhamba dzedzia dziri pazasi dzanichaisa wobva wabhadhara topinda mugroup tichagadzira whatsapp group redu munhu abhadhira achipinda ungopinde wabhadhira padaiko tokanda mugroup tochita further communications imomo kuti toita sei kuti munhu ane link rakange abhadhira 6 mari 60 by the way mari yake so no matter wherever you are tikuita musi wa30 iye online toa musi wa30 physical musi wa29 online musi wa30 time tichatsaura tamugroup anenge abhadhara apinda mugroup tochidiscussa nhau dzetime nezvekuti tichabatsirika sei because it's going to be more coordinative kuti tibatsirane but hey guys you're a lot I had to make a plan so it's going to be a Zoom seminar so 29 physical vari kuuya muye makanasogeza makachena formal yenyu because I'll bring professional photographers timbotorwa kamufananidzo and then ve30 mangwana futi ndakamuka geared up ndichine energy torwa futi online bhora mberi and also ndikufanira ndapartner neinonzi Fast Express Cargo partner nesu thank you so much for coming on board vari kuuya kuseminar physical vachikuudza nyaya dzekushipa manje itori company yekuchina saka vari kuuya vobva vakudzidzisai kuti moita sei kumasine nyasvike kuZimbabwe so vari kuSouth Africa vari kuUK vari kupi ngatitaurei 60 mari yako wopinda paonline to discuss so also with that in mind kana uri a good shipper uri kuSouth Africa kana kuti kuUK tibatsire uyewo kudm kwangu kana ubata number dziri mukepi tibatsirane so that you can also be part of this kana muri vanhu vari credible tochekawo muchikwanisa kuzoti vanhu vaya vajoina online vakwanisa kuzoshipa zvinhu zvavo after vadzidzira kuti vanooutsourca sei titendi. Good morning my beautiful followers online. What's your take? The person that I'm currently dating set me down and he said he believes in 50-50. So in short, he's literally saying if it's rent, it's 50. If it's groceries, it's 50-50. If we want to buy a house, you contribute 50, I contribute 50. So it was a bit off, but then to some extent I was like, okay, it's fine. Because a lot of people are staying in abusive relationships or marriages on the basis of the provider, and people, they tend to abuse you because they feel like they are your providers. But then I was just like, okay, I'm okay with that idea. What's your take? If it was you, what would you do? Tell me.